Makaseko comrades, regai tikukwazisei mangwanani ano patinokupai ma-updates tichitenda Mwari nekuti vanoramba vachitipa mwoyo kubatana. Hatina zvakawanda zvokutaura nemi nhasi, asi tinotenda kuti munguva dzemanheru kana ma-conveners edu atipa the updates on what is happening on the ground, tichadzoka tichikupai. Mangwanani ano toda kutaurirai kuti tiri kuzama kumanyisa kuti titore nyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu tiise paNational Spotlight. Taita meeting mangwanani ano nema-comrades tikatenderana kuti tichanoita a joint press conference ichange iine ma-organizations ese kuti titore nyaya iyoyi tiise paNational Spotlight. So izvozvo kune vaasainwawo maduties iwayo kuti vafambire mavenue uye zvakare vagone kuti tipedzerane nevema-media house acho tinzwe kuti what is the deal on the table. So vamwe vanogona kubvunza kuti why mafunga kuita saizvozvo. The issue is already on a national spotlight. Saka takambotaura pano kuti we have to do ma-demonstration anenge ane chekuita nekudropa petition kuma-offices aambassador. But taona kuti demonstration since tine ma-problems emari in terms yema legal bills aComrade Nyoka Yemabhunu, it's not actually a good idea kuti tishandise ma-demonstrations kana kuti ma-picketing nekuda kwekuti zvinenge zviine mari iri implicated on them, of which pagara pane ma-problems emari. So we are simply going to do a press conference inenge iine ma-organizations ese ari in solidarity with this matter. The point vanhu vari pano munofanirwa kuunderstanda kuti we are not trying to defeat the justice, but we are actually showing the solidarity and pushing the political influence aside. Nekuda kwekuti even though paine ma-issues aripo anogona kunge ari authentic in terms of the charges dzinenge dziripo, but one way or the other we have got an interference of the political influence. This is what we are trying to fight, and we want to make sure that justice may take its course without the arm twist from the political influence which is running underground. So we are going to do that as the comrades. Tiri kuita izvozvo sema-comrade tichiti Mwari ngavarambe vachiva ndivo mutungamiriri, nekuda kwekuti apart from Comrade Nyoka Yemabhunu being a political prisoner and also an activist, Comrade Nyoka Yemabhunu is also a family man and a child to other parents. So we need to consider that. So this is what we are doing. Hatina kungogara. We are just trying to make sure kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. In terms of my finances, as we told you kuti hatina ma-fundraisings ari kuuya, which also we need to respect the will of the people of Zimbabwe and the position they have. And hatina watinoblema nekuda kwekuti zvinhu zvakaitika chero ndiriniwo handaikwanisa, but Mwari vachatibatsira kuti timanage zvatinenge tiinazvo izvozvo. Takakwanisa kuendesa chikafu kuna Comrade Nyoka Yemabhunu. I think makaona ma-slips pano ezvinhu zvavakarequesta. It actually led to almost 1 point something, but imwe vakazopiwa iri cash ikoko sekutaurwa kwamakaita kuti zvimwe hazvipinde zvichibva nekunze.
but vanokwaniswa kuwana mari yekuti vatengere mutuckshop inenge iri mukati pane zvinhu zvisingabvumirwa kupinda. So mari yatakaraiza it was almost 2000 kana tisiri kuita mistake. It was actually 2000. Then pamari iyoyo ndo pakatengwa zvimwe zvakashewa maslips pamagroups ema-well wishers vari ikoko vanonyatsozviunderstanda. Hatina kukwanisa kuti tiunze pagroup pano, but kune group rine vanhu vari dedicated kuti vange vachidhila nema-well wishers, vari sema-well wishers, kuti zvinenge zvarequestwa na Comrade Nyoka Yemabhunu vagone kuzviwana kuti jere racho rireruke. So ikoko kune transparency yako yese, vari ikoko vanotozivana kuti Ningi aisawo 100 rand yake, Ningi aisawo 50 rand yake, mari yaunganidzwa imari yakati. Then vanotumwa kunotenga vanotenga vachidzoka zvakare nemaslips vopa vanhu vanga vadoneta mari kuti vaone, then voisawo mepetrol yavanenge vaisa, pamwe pacho vanenge vachitongoshandisa yavo, then votaura kuti mari iyoyo yaunganidzwa yashanda sei, vopanana maslip. It's a group revanhu vari dedicated zvavo riri ikoko. Kana uchida kujoinawo group iroro you can come to my inbox tokusanganisa nemaadmins ikoko, but zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Sando mamirira zvakaita, we are going to communicate the venue and the date and time. Ichange in a press conference. It's open to everyone. It's a very big venue with the joint or a press conference and also a meet and greet. Inenge in South Africans also on that very same venue. Tinenge tichibatsirana se youth kuti toita sei kuti tiite counter the effects of the political persecutions and tichidzidzisana the responsible activism tinofanirwa kunga tichiita. But all this program will be a program which is in support of our comrade Nyoka Yemabhunu. So we are going to have a lot of medias which is going to be invited there. We hope that our budget will be okay, but one way or the other we are taking the matter to the spotlight. So vanhu vese you are being invited ikoko. Kana tichinge tapedza we are going to circulate the circular pano kuti vanhu vazive kuti zviri kufamba sei. So ndo ma-updates atinawo. As of current situation, account yedu yekumaloya is sitting at 1,700. I think ichaita 1.8 because pana someone akaconfirm 100 rand transfer fare akaita nezuro, asi inenge yakaenda through mukoma Godwin. Then kuZimbabwe tagona kubva pa $53 iya yange iripo taenda pa $148. We might go to 160, 168, but tiri pa 100 yes, $143 ndo mari iripo so far. Takataura kuti we are using ma partners vari kushandisa ma adverts, ndo saka muri kuona ma adverts achiwanda, ndo saka takati tibude pachena muzvizive kuti ndo zviripo. We are in a battle to try and raise mari dzemaloya, because otherwise tikaita zvekutamba Comrade Nyoka Yemabhunu vanogara vasina lawyer and zvinogona kunga zvichizonetsa because already the case iri mumaoko memaloya. We approached the Helen Suzman Foundation, takaudzwa kuti since pamboita imwe lawyer aripo hands on for now, kana iripo mandate yake hatigoni kuita anything. So ivavo vaigona kutibatsirawo zviri free, but I think kusaziva ndo kunogona kwakakonzera kuti titadze kuziva. So in any case we are going to be given another support yekungotiwo vanongotipawo ma-advice and all those sort of stuff. Ndo mamiriro akaita zvinhu for now. Update yedu ndo zvayakaita.
then court yedu ichingori musi wa20 hapana chachinja. 20 August sekutaura kwatakaita last time, and tinotenda zvakare kuti docket iroro is still with the minister. We are knocking in a lot of offices dzakasiyana siyana dzatisingakwanisi kupa ma-updates adzo pano for now, but a lot of work is happening on the underground, but we are doing it in a bid to try and help Comrade Nyoka Yamabhunu tikwanise kuona kuti zvinoenda mberi. Activism haina chayakamboshatira. Tese we have got the right of association, tese tinenge tine right yekufoma ma-organizations and all those sort of stuff. So we are finding ourselves in this position, but we have to face the music because ndo zvatakada. Ukaona tajoina politics, we really know kuti it's a game of defending and seeking power according to how Africa is running its political strategy. But ndo saka tichiti we need to change the game where we are going to move from a point of defending power into the point of defending progress. Nekuti tikatanga kuva a political strategy or political approach inodefenda progress, tichabvumira competition of ideology. Ndo patinenge takukompita in the idea kuti ane idea iri better ngaapiwe mukana so that he can deliver. Saka the whole thing iripo ndekuti mamiriro akaita zvinhu kunyika yedu yeZimbabwe, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Vanhu vari kuita politics dzekurwira kupinda mupower nekuda kwekuti vanoda mukana yekutya. Hakuna ari kupinda mupower for now nementality of development, nekuda kwekuti ukauya nemapromises ako anofanirwa kunge akabatana neformula, nekuda kwekuti nyaya iri kuita kuti Zimbabwe regete kudevelopa is not a matter yekuti varipo havana maideas. Nyaya iripo ndeyekuti there is a lack of political will and capacity through mapolicies mamwe aripo asingabvumire nechimbavha chinenge chiripo chekuabuse nguva yaunenge uri mupower, of which ndo saka ndichiti kuvana veZimbabwe, regedzai kufunga kuti vanhu vari kuba vacho zvinhu zvavo zvakavanakira. Ndakamboita address pano ndikataura kuti nhamo yenyika inogona kutonga upfumi chero hwemunhu ari kuba. Ndo saka muchiona chero vana wiki nauchivhayo vaine mari dzakawanda, but kana vaakuda mufaro vanotobuda vachienda kuParis, nekuda kwekuti nyika ine nhamo yayo inogona kutonga upfumi hwemunhu ari munyika. Izvozvo zvinofanirwa kuzivikanwa nevana veZimbabwe. Chimwe chokwadi chamunofanirwa kuziva ndechekuti system yatinoti ndo muvengi iya yakatotora chero vari kulidha vacho kuvaita varombo, nekuda kwokuti naivowo pachavo vanototongwa nemitemo yavasingagone kuchinja. Ndo saka muchiona uzhinji hwavo mabillionaires, but vazhinji vacho mukavabvunza kuti mari dzenyu dziri kupi, dziri kunze kwenyika, nekuti urombo hwenyika huri kutongawo naivo pachavo. Havana kana confidence dzekutonga upfumi hwavo. Vanotofanirwa kutoshandisa mari idzodzo vari kunze kwenyika vachisapota mabusinesses enyika dzisiri dzavo nevanhu vanenge vachitonga mari dzavo. Ipapo ndo dambudziko ratikonzera kuti chero president watiinaye anogona kuudzwa an intimidation statement yekuti tinokuvharira account yako agocomply kune zvinhu zvese zvaanenge asingade, nekuda kwekuti mari dzake dzine kwadzinotongwa naiyewo. Itori dambudziko ratiinaro kuAfrica iroro, and tinofanirwa kuzvinzwisisa. Matambudziko aya akatotanga magandanga ari musango. Izvozvo youth yedu munofanirwa kuzvinzwisisa, and uye zvakare war veterans edu makabata gidi, come to party and join the youth.
mutipewo nzira dzekufamba nadzo. Nzira dzemasoja ndidzo dzakakonzera kuti mubude nechamakabuda nacho, asi muvengi akatipinda nerimwe divi ratisinganzwisisi. Mashoko andiri kutaura pano mashoko asiri kubva mandiri, mashoko anobva munana baba vedu. Ndosaka tichiti there is always an important there is importance in consultation. Izvozvo zvakanaka nekuti you know how to fight. So isusu hatisiri vanhu vanorwira kupinda mupower. Ndosaka muchiona kuti hatina mutungamiriri watinoita hero worshipping, because we don't actually hero worship you based on the promises. Hautipe mapromises asina formula ugoti tigotanga kukutenda naizvozvo, because the politics dzinodefenda power dzakauya nepropaganda. Iyo ZANU-PF kuti ipinde pairi izvezvi inyaya yekuti vakapromisa zvakawanda kuti tichatora ivhu tigokupai, nanhasi vanhu havana ivhu. Ivhu riri mumaoko egovernment nemachief. Ndosaka muchiona vanhu vachiputsirwa dzimba panguva dzekuvhota vobva vapiwa dzimba. Saka muri kuona manje kuti yatove a system of weaponizing the land yavakarwira, rakadeukira ropa racho iroro. Ndo nyaya yavakutaura kuti nanhasi vanotaura kuti vese vakavaka mujinga yenhandare munofanirwa kubva imomo nekuti muri kutadzisa ndege kubhururuka. So you are rendering all the people homeless, uchiitira ndege dzinouya nema tourists kuti dzigone kuzobhururuka nedzimwe dzinoba goridhe dzichibuda naro. Vanhu voshaya pekugara. Nhasi tiri kunzwa vana vari kuchema. Taita matambudziko akasiyana siyana. Vazhinji vari kuchema nyaya dzekuti machief vari kuti ivo tipei chibage tiendese kuGMB, and tanzwa kuti makanzelazi auyawo apindawo munyaya idzodzo zvakare, kuti munhu umwe naumwe muvhileji imwe naimwe anofanirwa kuunza chibage kuna kanzela nekuda kwekuti anoda kuchienda 20 kg pamusha wega wega achiti ndeche GMB, but hakuna mari inodzoka kumurimi. Huori ndo hwakukonzera. Ndava ndekuda kwokuti nyaya yekuti system ikaranwa nehuori inotoita kuti rotten on the top up until to the bottom. Ndo zvinenge zvichida. Hazvigoni kuita musoro wakaora pasi pogoregedzawo kuora. Saka there is a mistake on the executive on running the accountability. I think executive yedu is failing on the accountability part. Saka munhu wese anongoita zvaanoda. Ndo saka muchinzwa kuti mukaenda kumapurisa vari kuchema, mukaenda kumasoja vari kuchema, mukaenda kumaticha vari kuchema, moenda kuprivate sector vanenge vachichema. Takareceiva maproblems pano vachichema kuti kumimosa kuri kupindwa nemari, and vanhu vacho vari kuita huori husina kumira zvakanaka. Vana vemunzvimbo havasi kuwana mabasa because vabva kure ndo vari kupinda mabasa nekuda kwokuti utungamiriri hweko hunenge huchitora vanenge vachitora mari dzekudhizwa nadzo. Muri kuona manje. Saka zvinhu zvisina kumira zvakanaka nekuda kwekuti tinoti isusu local opportunity for local people. It's actually a policy which must be enforced. Hatina the accountability force inozoita kuti zvinhu izvozvo zvifambe zvakanaka. Ipapa takanzwa kuti Zimplats kunotori nemacontractors ari kushandisa vana veZimbabwe vasingawane mari 2-3 months. Vanhu vasingawane mari havatenderwa kubvunza. Ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka hatina kwatinogona kuenda kana tikashandisa ma-emotions, because ma-emotions edu sevana veZimbabwe agara ari pamusoro nekuda kwekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. We need to have a consultation drive inotori well informed with all stakeholders engaged. Ndo zvatiri kuita. Ndo saka muchiona tichitaura kuti izvezvizvi we must not be desperate of changing a leader, but we must be desperate on how to effect the system
inogona kushandira vanhu, but iyoyo haigone kuitika pasina a military move. Ndosaka tichiti ababa Valerius Banda, you must be taking a side now, kuti do you want to be a hero amongst our youth kana kuti tichamirira mutungamiriri achauya, nekuda kwekuti our system is in desperate need for a rescue, and izvozvo you have to override the presidential powers and you need to come smart. Kana kuti izvozvo zvichaitwa negeneration yatiinayo ichishandisa nzira, asi chibayiro ndiyo miviri yedu, nekuti you work on commands. Izvozvo ndo zvatiri kuenda tichidzidzisa youth yedu kuti it is wrong to use emotions in politics, nekuti tinofa. We are going to remember ma comrades akafa vachitsvaga rusununguko. Irwo rwuru rwatiinarwo. Tinozviziva kuti formation of the opposition yakanecessitatwa to be the counter strategy of trying to hinder us from taking the control of the economy in the name of land. It is not a zanified statement iyoyo, but is a fact on the geopolitical position yedu seZimbabwe isusu as one of the countries dzakawira pasi pepuppetry governing strategy yakaunza smart colonization. Izvozvo tinozviziva. Hatisiri kuda kuti tiise government inenge iri pasi pemacolonial obligations. Zvandiri kutaura pano doesn't make sense to the people who are desperate for a change, but I can tell you kuti zvimwe zvacho ndimi muri kuzvikonzera. Corruption iri kuitika munyika ndo yazonyanya kuita kuti urombo hwevanhu huenderere mberi sezvizvi, and tiri kuti pasi nazvo macomrades, tiri kuuya kumaticha, tiri kuuya kumaheadmaster, tiri kuuya zvakare kumachief vari kuita zvinhu zvisina kururama. Saka we are going to openly warn the people kuti political immunity